pane madevelopments anobuda achitogwa navakomana vePotras atiri kuona kuti aiwa Potras yazviita nobva yakamisa ikati aiwa vakomana vese vanoda kutengesa StarLink kana vanoda kusevhisa StarLink aiwa vasiri licensed nePotras vakomana ivo vese vanoda kubhaniwa yabhana kuti hapana munhu anongouya achinoshandisa StarLink zvisiri pamutemo. Sanapinda masvika mudanyugwa pana vanoti vosubscribe like turn on the bell icon tienda papeji TCCC vanobuda nhau dzinonyengwa dzichinzi the Postal and Telecommunications Regulatory Authority of Zimbabwe Potras has issued a ban on the sale of StarLink user terminals kit by telecom services providers and ordinary dealers without a license as government pulls out all the stops to piggyback on a galloping public demand for the global internet service to draw some easy revenue. This follows the recent licensing of Elon Musk's company to roll out the novel internet service in Zimbabwe by the government. The entry of the satellite internet service provider into Zimbabwe's telecom space has opened up demand for its kit as more locals seek affordable and more reliable connectivity. Pana patoona kuti vanhu vaipembera mazuva mashoma apfuura vachiti aiwa StarLink yapinda munyika yedu, munyika yeZimbabwe, aiwa taisimbotengeserwa data rinodhura kana kuti connectivity yainetsa, tichiona kuti aiwa zvinhu zvinenge zvakadhakwa kana dziri nhau dzeinternet. Patinoona kuti Potras yasvika ikazvivharisa ikabuda vakataura masviko ekuti aiwa vakomana vese vasiri licensed nePotras aiwa vakomana ivo vari kubhaniwa kuti vaite all those activities, ingava servicing kana providing makits zvese yaikuya ichizvimisa. Taona vanhu vanouya vachitaura masviko ekuti aiwa mutungamiri wenyika azouya akabhana aiwa this StarLink inenge ichida kutengeswa nevakomana vari kunzi vanenge vasiri licensed nethese Potras. Ngotizai mafundo enyu motodii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.